presented to us just a minute or so ago. I know first that the rally here had been cancelled, or there was that confusion kuti gatichaita rally kuno kuchitungisa. Hazvina mhosva, hakuna rally inokanzurwa. Handiti? Mozvizezvo hakuna rally inoita sei? Saka imi maita mauya kuno, chokutanga ndoda kukuudzai kuti tauya takamirira mukuru wedu wepati. Mukuru wedu, First Secretary wa ZimdiTv and the President of the party, Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, who is the President of the Republic of Zimbabwe. We also come here just 6 months down the line, 7 months down the line to be precise, after Operation Restore Legacy. What has happened is now history. We now want to go forward. Kuti Zimbabwe haichazofa yakaita zvayakanga iri. Zimbabwe takwenda kuvaka Zimbabwe itsva. Zimbabwe will never be the same again. And before I proceed, let me make it very clear. I know we've got our friends from the press. Let them get it very clear that nothing will stop the election in Zimbabwe. Nothing at all. Zimbabwe is going for a new trajectory. A Zimbabwe we want, a Zimbabwe which the people of Zimbabwe want, and the harmonized election come 30th of July will go ahead. That act of terrorism which happened in Bulawayo is nothing, it does not deter anyone. But if the colleagues running for the harmonized election on the 30th of July and are afraid and are scared, they will be given security. Everyone who has got to go, the police will hunt down the criminals, or those criminals, they are criminals. They will be hunted down and they will be brought before the law. But it does not stop anything. So we must all continue to campaign peacefully, because we want an election which is free, fair, violent-free, and credible, and an election which the people of Zimbabwe will say, yes, this is our election, these are the leaders whom we have elected, free of any influence. And it mosarudza vatungamiri venyu vamunoda, kwete kuti vamunenge masimani izvi zvanga zvichiitwa kana zvakaitika kuBulawayo hazvina nebasa. Ava vanenge vaita mutyutyu vanopuwa vanovadzivirira. Mapurisa vachaita basa ravo rekutsvaga nyaya idzo dzisingazokanganisa election yedu.
So, what does ZANU-PF stand for? Now and going forward. We want first unity. Unity amongst our people. That's what is first and foremost. When we have unity, we've got peace. When we've got peace, we can develop our country. And in developing the country, we must all work together. No one is going to develop our country except ourselves. No one will come to our aid if we don't help ourselves, but as Zimbabweans. We say we engage for those who have been working with us in the past. We re-engage those who have rubbed shoulders with. So we can develop our country. But one thing which is required for every Zimbabwean is to shun corruption. We will never succeed. Kana taita unonzi wori. Anditi? Saka isu tiri kuti nyika yedu chatakamirira isu seZANU-PF ndechekuti runyararo. Tobatana, toramba tichidzandurana. After all, Zimbabwe ndiye tese kumativi mana ose enyika tiri vana veZimbabwe. Tingapesane papfungwa asi hazvirevi kuti hatisiri mwana weZimbabwe. Zvino kana uri mwana weZimbabwe, unoitirei kuita semunhu anonzi aita mararo azive zvaari kuita? Kana taita izvozvo tabatana, tichavaka nyika. Asi kuvaka nyika uku kunoda isu chekutanga tichikwanisa kuti tizvisenzere, ndokuti vamwe vanouya kana kuda kuzotibatsira vagowana simba. Hakuna anouya kuzokubatsira kusakura munda wako iwe wakagara usina kana kubata badza woti ngatibatsirwe. Hakuna zvinhu zvakadaro. Tinoda zvakare kuti avo vatakanga tisingambodyidzana navo nekuti takanga tatosorana, vataurira kuti isu tiripo kuti tidyidzane navo. Vatanga tidyidzana navo totiwekwe ngatienderei mberi nebasa ratakatarisana navo. Ndiro donzo ratinoda rakanangwa the new dispensation. Tapedza primary elections. Angare kukukidzana kuti ini ndindofanira kunge ndiripo. Zvapera tese tiri vana vemunhu mumwe chete. Ngatichikanga mwaiziya kwabuda kamumwe chete akuda awina. Ndiye watinosarudza, ndowatinoramba takatsigirana naye kuti aende kunotumise kune ruzhinji rwevanhu rwumusarudze. Kungaa kukanzuru, kungaa kuparliament.
tikange tahwina ndizvo zvinoita kuti zvatataura izvi rinova donzvo rakamirirwa naPresident Emerson Dambudzo Mnangagwa ratataura rekubudirira rinobudirira chete kana kubva kukanzuru vari mamembers edu eZANU-PF. Mamembers eparliament ari mamembers eZANU-PF. Hakuna anogona kudhonza bhandi ari ega pasina vaari kudhonza navo. Tavamisa apa mhandara idzi nevakomana ava kuti tikurakidzei kuti ndivo vamasarudza kuti vachirumirira musangano vakatungamirirwa naPresident Emerson Dambudzo Mnangagwa. Saka imi rabasa renyu rekukambenera candidate yedu yapresident muno. Makandidate ose kana muri council munokambenera member weparliament wenyu kana awina ndiko kuti muwane member yenyu yesenate, ndiko kuti muwane kota yenyu yemadzimai. Ndiri kutaura izvi nekuti nhamo dzaonekwa muno muchitungwiza Seke, Zengeza, St. Mary's ndidzo dzinoita inozikanwa nevamwe vese kuti chitungwiza. Yakazonyatsokufamba chaizvo muna 1978, asi kubva uko kwaingonzi tiri kuenda kuchitungwiza nekuti varungu vakanga vachida kuti ino ive dormitory yevanhu vanenge vachienda kunosenza kuvachena kuguta, vogara kurefu sezvazvakaita yeSoweto. So history of Chitungwiza must be understood. That the three townships, Seke, Zengeza, St. Mary's, were meant to be the dormitory town for Harare, city of Harare. Far away, just like what Soweto is like in South Africa. And everything which was going to be done here was being done for workers who were far away from the city. Saka Chitungwiza ichireva Tungwiza rinotorwa pasita rakabva kuchivanhu chedu riri zita remhondoro kana kuti svikiro guru chaminuka. Ndo yakapa kuti inzi Chitungwiza nekuti rainzi Dungwiza. Iri Dungwiza iri rinoenda kunosvikira kuma 18th century pazouya muchena achiuya muno 19th century muchena achigara matunduru muno. Ndo pabva zita reChitungwiza. Now the full Chitungwiza municipality yakauya 1996. Now iko zvino Chitungwiza yava guta rine vanhu rateedzana neHarare, Bulawayo, Koya Chitungwiza. Riri kukura zvikuru, asi
magariro evanhu muno asanduka here? Mubvunzo unoti kwete, handiti? Unoti kwete. Mabasa awaitwa here muno muchitungiswa? Hapana. Ko mabasa acho kuguta racho raZimbabwe anofanira kuti ariko here? Hakuna. Saka toite chii? Vanhu vawanda muno muchitungisa. Mavakirwo emidzimba dzedu handichiriwo, haachisiriwo magariro atinoziva atinofanira kunge tiitenge tichiita. Mvura haichasviki mudzimba. The sewer inenge tsvina inobva mumatoirets medu haichafambi. Marara haasi kutakurwa mumastreets medu. Ndizvo here upenyu hwatoda kugara? Ndihwo upenyu hwatoda kugara? Saka kana husiri upenyu hwatoda kugara, tichida kugara upenyu hwakanaka, chii chatinofanira kuita? Nekuti makore 18 apfuura, this dormitory, as it was supposed to be during the regime era, and when we had our independence, it kept on growing. And for the past 18 years, it has been under the control of the opposition. But what is it that has happened to warrant them to be given another new life, another leaf of life after 18 years of non-development? Kune zvinhu zvekuti munhu angacheme nazvo, asi nyaya yekutadza kuronga kuuya necomprehensive plan yeguta renyu haisi inopuhwa mhosva kuno mumwe munhu. Nyaya yekutadza kutakura tsvina haisi inopuhwa mhosva kuno mumwe munhu. Handiti? Ndizvo zvatakanangana nazvo kuti tigadzise kutanga. Ngapave necomprehensive plan yekuti Chitungwiza igadzirwe zvakanaka. Muve newater reticulation yakanaka. Muve nesewer reticulation yakanaka. Muve nerefuse collection. Ndokuti iwe unokwanisa kuzoti ko jeredzwa rangu riya riri kupi, nekuti munhu ari kuwana mvura anoziva chaari kubhadharira. Munhu anofanira kuti abhadhare marental achiziva kuti refuse iri kutakurwa. Munhu anofanira kuti abhadhare marentals achiziva kuti iyo yema-ICT cable fiber optic yapo for the youth. Eto dzakagadzirwa, dzakarongwa nemarongerwo chaiwo. The new dispensation, the new government
inotaura kuti izvi ndozvatoda kuti tiite. Isu toda kuvaka kunzvi dhemu nemamwe angava madhemu adiki aripo, asi ratoda kuvaka dhemu riri kutotanga kuti tiri vake. Rinoda kuunza mvura mumadhorobha anokwana kuita matanhatu muno muchitungwiza. Mvura yakachena yakuuya uka inenge ichiitwa delivered ichiuya pamba poga poga. Yoenda kuEpworth, yoenda muHarare, yoenda kuRuwa, yoenda kuNorton. Mvura iyi yakachena yatinoziva kuti kwauya kuti tsvina iri muno yobviswa kuti vana vakure vaine utano hwakanaka. Zvinounza sadza patebhuru. Tinoda kuvaka maindastry aya kuti achiuya maamuchichema kuti yatingati indastry muno pari zvino imwe chete, will masurface. Asi nekuti yawanderwa haikwanise kutora vana vechitungwiza vese. Vana madzoni kana vasisakwanise kunouya vamwe vovaka. Tounza investment muno. Ndosaka president vakati Harare vaicherekedza nechitungwiza kuti inenge iri yeICT, yetechnology, kuti tidevelope guta rino. Vana vechidiki ava vaone mabasa. Mwana hafana kuti akaenda kuchikoro paanopedza woti zvonosenza kupi. Vana baba namai vakasimba umu vogara pamba. Aiwa, munhu anofanira kugara pamba dzaharahwa dzedu dzichisakwanise kusenza. Tsira isu tinenge tichiri kutemwa dzinobva ropa. Ndivo kutiwo kana zvavakuda kudaro vakanga vachifanira kunge vari pamudyandigere. Mudyandigere uyu hapachina. Ndo wakapera kubatwa nenyaya yekuti upfumi hwanga usingafambe zvakanaka. Saka hurumende inotungamirirwa navamunangagwa nechikwata chavo chavainacho vari kuti zvakaitika izvo zvakaitika, hatichinei nazvo, taakuzvikangama, taakuvaka nyika itsva. Zimbabwe haitazombofa yakadzokorora sezvayakanga yakaita. Saka makanga muchinetsa muno munyika, vamwe vachienda kunosvika kuti tinoda kuti tiite vamwanzeda kuita devolution. Aiwa, isu redu ratinoziva reZANU-PF ratinoda kuti tinge tichiita nderekuti makanso aya kuma-provinces vanga kunzi kuna Minister of State Provincial Affairs anenge akumhanya kwete zvepolitics asi kuita zvedevelopment. Dunhu rega rega uro province yega yega guta rega rega rinofanirwa kunge richiita contribute to national wealth yenyika. That is the GDP. Hakuna mudunhu rega rega muprovince yega yega inozopuhwawo mari yayo yekuprovince ikoko maererano nekuti inenge ichiunza zvakaita segomwe yenyika. Saka chekutanga, province inofanirwa kuti yawanisa here
mabasa imomo mavari muvagari vavo, vabatsira here vagari vavo, vaita here yavo provincial vane provincial GDP yavo here. Was it a contributor? As we have done one independent of the state. Guta guru kunenge kuine hurumende vanenge vachitarisa kuti zviri kufambiswa sei. Zvatiri kutaura pano ndozva zvakafanana nezvanga chiitwa kuti tinopa ma-community shares. Hakuna province ingasimuke kana guta ringasimuke risina kubatsirwa nehurumende. That's why tiri kuti tinouya tobatsira. Chipura kuisa mvura yakachena, hurumende toti yatozviita nekuti zvakakanywa. Asi kuti zviitwe izvozvo zvakuda manje kuti vanhu vanenge vachidhonza newataisa pamberi president vedu vaemasonga muzomunanga, varume nevasikana kana vanhu vakadzi vakaita sei, vakagwinya here, vanoziva zvavari kuita here. Hatingati uku toita nevamwe vanenge vachingova pakupikisa. Toda kuti kana taita chinhu chinenge tichiita tichiwirirana tiri tese pamwe chete. Ndosaka titi voterai makanseras edu, voterai ma-members of parliament edu, ndokuti pave nesanduko. Ingo zvino muno mumanzira dziri kugadzirwa muno muchitungwisa, kana pese patinoda kugadzira mvura ihurumende haisi kanzuro. Saka chiri kuti ma-provincial councils, when they are now established, they will empower, there will be an empowerment of local communities. Iwo irresponsibility yavo yekuita empower the local communities. It will be their responsibility again to contribute to the national GDP and ensure beneficiation and export-oriented yemagoods avanenge vachigadzira. Kana tagadzira muno taunza muno zvinhu zvokuti ngazvigadzirwe. Hatingoti chete ngatizvishandisei, ko kana tisingakwanise kuzvishandisa tofanira kuzviita sei? Kutengesera kune dzimwe nyika, handiti? Ndokuti tikwidze upfumi. Ndosaka ipapo takati ma-resources ari kutaurwa napresident kuti ma-resources ese edunhu rega rega. Muno tisatamboenda kumani Tati Harare inenge iri ICT Bulawayo industrialization. Uko kuna nagweru iron and steel because ndo kune simbika, handiti? Ndo kwange kwina na Ziscoka Midlands. Kuna ana Matabeleland north uko kuna na Victoria Falls. Victoria Falls inenge yavapo yava a financial hub. Yava zvakare inolidha munyaya dzetourism dzekukwezva vanobva kunze kwedzimwe nyika kuuya kuzoshanya. Nekuti tine mapopoma atakapuhwa ikoko. Kune zvakare gasi ndokunobva marasha, ndokunobva magetsi edu achibva futi kuna naHwange. Saka vane zvinhu zvakawanda. Kune madiamond avo futi veikoko, saka zvavaka upfumi hwavainawo ngahuchitanga wakwadzana nevanhu ikoko, wokwadzana nyika yose. Ndozvimwe chete zvinodo naMatabeleland South. Vane beef, nyama, vanochengeta mombe dzakawanda. Kune gold. Tinoda kuti izvozvo zvibudirire, kunofanira kunge kuchiitwa newedha iri ikoko, kunorimwa michero, must be citrus fruits, horticulture. Vanoita ikoko. Kokuno toitei
muno kunorimwa. It's an agricultural area. Yemashonaland East, kana tikaenda kumashonaland West ndizvoso. Zvinenge zvichiitwa maminerals anenge achiwanikwa mumaprovinsi imomo, tinotsvaga kuti mineral hombe yakakosha yemunhu ipi yekuti vanhu vawane their share. Asi kuti zvibudirire, government inotanga yapa seed money. Handiti yekuti muita sei musimuke zvakafanana nemwana akuenda kunoroora, anopuhwa maroora, anobvisirwa ngombe dzokutanga nababa. Handiti asi baba ndaramba achizonomupa here sabva kubaba, vanomuroorera, asi izvi zvimwe zvese zvazvake. Handiti ndozvatoda kuita kuti zvifambe. Naizvozvo hondo yanga iripo hombe huru kuno, taigadzira izvi zveinfrastructure yedu kuno kuchitungisa. Migwagwa yagadzirwa, mvura yapo,